Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe ndichiuya kumangwanana akanaka kudai so pachivhitivhiti chenyu chepaColient. Mana nyaya dzinenge dzichiitika mukati umu dzinotyisa. But iko zvinoti ndiri kutambira nyaya. I don't know kuti tingaiti accusation here kana kuti ameno zviri kunyatsofamba sei. But nyaya yacho iri kutanga iri kutsikirira Mr. Timothy Chiminya avo vanonzi munhu mutapa. Handiti ndichanyatsoona time ndoabvunza ndoafonera ndondowari ndichafona tichibvunza questions mamwe. Saka ndakachitokumbira izvezvi muri yeZimbabwe vane questions garai maisa questions acho mu comment section. But nyaya iri panapa pari kunzi zvoni the great fraud unfolding fake munhu mutapa King Timothy Chiminya is set to hand over throne to Mnangagwa. Emerson will crown himself king, abolish the republic, build his personal kingdom. This is not tradition. This is a coup against Zimbabwe. Zimbabwe is dead. Ndiwa ya mashoko ari kubuda pano achitaurwa. Handizivi kuti munoionawo sei nyaya dzacho. Komana kana dzakusvika pakadai so kadzinenge dzakupisa. Ameno pamwe ndo paya panozongonzi asingade ngabude. Zati nyaya dzacho dzinoletsa. Anyway, kune vachazenge vachiona ndingirikini because I've got a lot ndine zvinhu zvanotoda kuti ndikuisire panapa munzwe ndangozvipuona someone from nowhere angoti iwe I want you to hear this and tell me what you think about it. And I was like, okay, kana mchinge mati tisezvi what about nzayabo isaunzwe zviri kuita navanhu. Okay, so I'm going to play the audios that I have here and zvinhu zvekutaurwa futi panyaya idzodzi dziri kunetsa nyaya idzodzi. Saka ndiri kuti kana muchazoona flyer richange richibudikira pa screen randichazopota ndichiisa ikambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen dzinova idzoshasha pakuregister macompanies nekuvhura maFNB business account. Kune munhu wese ari munyika yeSouth Africa ine please feel free to contact them kana uchida kuregister company vovhurwa FNB business account usina work permit kana stud permit. Get in touch with them. Vanokubatsira uri kwauri ikoko iwo uri kwavari uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Distance is not a barrier. Vari nationwide. Right. Inzwa nyaya iri panapa gatichiridunure chakaipa ichi. Vana Chiminya vaibafa. Hanozi Chiminya. Chaakateya papa ibari US ratakabhobuda akabata pane mwesha bhidhiso achipa chiti siyanai naye muri muvegere iye ari Chiminya. Batsotsi. Baba parida kugaridza vari kwapona petoko ibari yari kuda kuti apiwe iwe odzidota chivanhu otonge ndiye ari kubirira chivanhu muZimbabwe chei chobirirwa naChiminya. Ana Chiminya vanotombotanga vagezwa bepa ndosaka ndataiwa Chiminya kana Chiminya chaicha nemhepo ngatitenderweka tipenjerane Chiminya todogara munyangani umu svondo tirimo munyangani muyame takachengetedzwa nevanenge vakatichengetedza vachiona pauri nepadiri totora svondo tirimo kusvika tadzoka tinawo madzibambo vana akateerera vana saunyama takagara umomo toziva pakudzoka kwete yenyu pamajera kunopinda muna Great Zimbabwe vakafumurawo kwamurapinda kusarudza kare kuti ndokumusha kwako kwamurapinda kusarudza kade kuti uda kukurerutsa unomhanyiswa nevahera umomwe iwe Chiminya. Saka ndau dzako dzese Chiminya tinodziziva wakabvira kare uchironga chudiji ava makore uchifamba nechinhu chako ichi ibepa rawakabata iri kubepa hakuna bepa baba kana dzava ndau dzebepa hadzina bepa ramuda riri iye chai munhu mutapa womavambo chai anga asina mapepa ako aunawa nezvimabheji zvefurege yeZimbabwe izvi anga asina. Muchiri vana vakomana comrade regai timbovasiya vamboita chinokutarira zvenesu imi ndima toita kutiwo zvetitotaurawo nhasi tombovasiya zvino vambofamba vamboita vambodya zvavo maizikirimu vachidya mapitsa vachidya maanzemani anozi machiadzichi aberere mapostori aya vachidya zvavo vachifara vachitsika zvavo paState House paya vachifara zvavo asi ndinoziva hangu kuti aiwa hakuna chisingaperi chinobhuruka chinobara chisingaperi chinoshura. Ndambobvunza mubvunzo paya ndikati kuna Chiminya akapiwa kuti achengete nyika ino
basa rake ndiani, atadza kuziva. Icho chakamboita kuti vairashumba ivava vagara apa. Mugabe chaya vabwera shumba akazimboziri bwera gushuko ya musafa vakacheperwa avabwera shumba bhadha uya mwaya vabwera shumba wewe dasi purezidenti varipo vabwera shumba mufa kumboteka mazvibvunza ndo pasina vanhu vane mhepo manje kuti zvinorevei izvozvo kokubadzitateguru chii chakamboitika, ibasa ripi rakambofambwa nemutupe iyoyi. Hatiti muchitarisa zvakare kuti ko mutupo waimboita basa rei, kuti kumhanya kuda kukidhinepa kuda kudikira ndosaka ndati ndinobvunza ndochizwa mhinduro yako. Hati mazviona. Saka nhau idzi dzakakura kutongogara anga achimbovabwerei andishumba asi here akanzi ndiye achava komanda wehondo. Handichadi kutaura mberi kuti zvitenderano zvavakaita nemhepo kuna muchemberi ndezvipi, mukazoguma papi nazvo. Ko Chitepo akarimwera soko basa raakapiwa rakarireiko ari muhondo umomo. Variko vakawanda vasikadi kuti ndinomere mazita, vamwe vapenyu vakawana mabasa. Handiti saka ndati chitsividzo nechibvumirano ingozi hope. Mukaidzokera nhasi makuitsanangura yakuverekwa mabhabheri munotoudzwa kufamba kwaMozisi. Apuwa vana hatiti wapuwa vana chichifamba nevana ava. Sei Mozisi asiri yakandosvika Kenani? Kukenani kwakandosvikani? Kwakasvika Joshua. Pane imwe nhau yavasati vava nayo varume ava. Ndazvindaroti vanoti zvavo tinonamata asi tikagara pasi apa kuti geje pasina hasha pasina chiva mwanonyara kuti zii. Saka tiri kuti kune chibvumirano chamakatadza kuzadzisa ndo chiri kuudza murago mukati menyika. Nhasi vasina kuenda ukuwendo ndo vari kudya mari, ndo vari kufamba nemapuraivheti jeti, ndo vari kudya pfuma yevhu, vari kuitora siku nesikati. Asi ane vanga, ane ronda akarembara, ari mubhitirisi umo akarembara, ari muruwa umo akarembara, ari kupi nekupi munyika yeZimbabwe kwamatemberereni ari papi, haana chaari kuwana. Saka kureva kuti chokwadi chamunoramba ndicho chichapa kuchema kwenyika nekusingaperi. Varume, kunyange mukavaka bhildingi rinotaura, rine TV, mukagadzira tara inosumuka imwe iri mudenga imwe iri pasi, asi ndokuudza kuti pane mamushatadza kusvika nekuda kwokuti varidzi vanenge vasipo. Nyika ino yaifanira kuti vane mari yayo kopereti yaimbovako kare. Mari ino yaitenga kare. Sei mari yacho ichigadzirwa isina simba? Sei isina simba? Anoisa simba ndiani? Ndewenyama here? Ndiye muridzi wemari here? Kopereti yanzi ari mutolinguve ndo anoisa here simba remari? Havasiwo. Havasiwo. Ndakukudza chokwadi, havasiwo vanoisa simba pamari. Kuchero mukaisa chikwangwani cheZimbabwe, pfuma ine magadzirwo ayo. Amerika iyoyo ine masiteguru aya ainotokudza uko kuya. Tarisai nhasi Medcash paMozambique kwacha chinoumbuka chimari chavo, asi kana chiri kukuka chinotenga. Zvinopa kuti pfuma yavo yakagadzirwa ikapiwa simba, kuti vanhu vekoko vaidiri. Kunyange purezidenti akachinjwa havade kuti mari ngaichinjwe, vakatogadzira machina mberi kuti yakazodziwa. Saka imi munoenda kupe kana musina tsvimbo yenyika, kana maifunga kuti aiwa muti tsvimbo yenyika yanapinda naMugabe vanga vazomborina tsvimbo yenyika ivaya. Mugabe vanogona puwa tsvimbo yenyika, vanhu musanyeperana. VaMugabe vakapiwa tsvimbo yehondo yainzi Pembera Wabaya, iriyo tsvimbo kana zvakare yakanga yakapiwa tokugara. Saka vanhu havazive tati rudzi rwevanhu ava kuriko.
Itiroshiya chabakavakira abashivadzi ofisi inonzi gender culture. Hatibhuku nebasa rinonzi revegender vaya. Vaya vari kudya mari yehurumende vaya. Vatsotsi. Vanogona kutonyepa kuti taenda kwakati vasina kuenda zvako vanovabvunza ndiani. Anosora zvakari kubva kwake uko. Ototuma umwe munhu kuti akatora neuchenjeri ane simba kuti chienda iwe obari. Wozokotudzwa kuti zonotura uku kumukuru kuti zvakafamba zvakati. Variko nhasi vari kutora mari kumukuru. Vari kutora mari kuna purezidhendi chakwa tiri kugadza chivana ichi. Vamwe vachitopuwa mari napurezidhendi. Toda kuti chipabata ipapo kuti kune vanhu vari kupuwa mari napurezidhendi kugadza chivana. Ivo havasi kuenda. Vamwe vacho vatovaka zvikoro. Vamwe vacho vatocheresa zvibhorani vachiita mapurojekiti enguruve dzavo. Asi vachipuwa mari vachiti culture. Varidzi vachidya vachifara zvavo nemari. Asi nda kukudzai kuti hakuna chisingaperi. Chinobhuruka chinobara. Variko vazhinji vakatumwa kuti vagadzise basa renyika vakadya mari dzenyika. Izvozvo zvakafanana Chibinya ari kuti andinoda kwamana Binda. Imari yakateya kuti apiudze unounganidza vanhu. Iye usadza mari muhomwe. Tomashuvana tikudzeva kuti arimo matsotsi munyika muno ari kuba mari. Izvezvi. Vachinyepera purezidhendi. Toita chivanhu. Upuwa mari. Toita chivanhu. Upuwa motikari. Upuwa madhiziri. Utosora zvako vachidya zvavo mari vari kuti hadzoka tafamba mukuru. Mazuva ari kuti mazuva vanenge vafamba zvavo muzvibatare zvavo zvavanenge vaizoti vari kupuwa mishonga yekuti varambe vari pazvigaro zvavakagara. Saka tiri kuenda kupi? Ndo patinozoona kuti imwe mhosva tinogona kuipa zimbabwe vatungamiri venyika. Imwe mhosva iri kuvana ivava. Iri kumadhara nemachembere ari mumahofisi achitoita zvekaucha. Matsotsi.